akafuna update ndakarohwa ndakatanga kurohwa pasi petsoka apa ndakarara nebebura ndichirohwa apo ndabviswa hembe vakundirova musana kwakundirova vakandirova saka pakazoya 2 vamwe vakomana varume mumwe murume ati kure niwe chidiki achiti akomana nyenyu ndaionenge yakutembera pasocial media chitorivisa mukomana chimukwidza musoro motonomubvurisira dhoketi saka kuti ndichisumuka ndakusakwanisa ndichindakasunga ndadonha paa makumbo anga rifunga blood ranga raklota ranga rakusafamba sana asina power rekufamba ndobva ndaendeswa kumusoro kwenu funga ndakavharirwa kubva kusena kusvika ma9 zvinoti ndinazotenda contact nevava nalida ngwari baba zvino ndingaita takatotakurwa the time yandaenda kundibviswe pasi amene kwaenda wandiendesa ava vakabva zvibata zvakanzi azviita pari ndopandiri pamatoita mautita mukahondo mapurisa ndopakabva pasvika futi akontact ndobva vaakuti munhu akuna kwaanoenda kandasungirwa mamuisa panapa so pari ndopatiri so ndakatozoswera ndaneva mukaromuganga ndakavharirwa ikako. Vakakura vai mapurisa kana kuti hasi mapurisa? Vanga vakasangana. Okay. Vanga vakasangana. Funga pandikati tora ifoto lide bebe pane uyanga kabereka kasecherwe. Kana makatora foto yake munhu akavhari zvakaitora foto akavharira akavharira akati ukangotora foni ndakutora foni mukadzi angati ndisonoda pana mukadzi wacho unomuziya atoni chigaro ndikontrola controla wacho anondikontrola kana muri pasendera papa muchirungu takafamba naadvocate koda dzinenge 16 times achititi endai ku law and order endai uku so mukadzi wacho mupurisa mupurisa mati akandirowa ndinatsoziya wacho wandikatitora ifoto lida uyu andiyanga akanditsika mutsipa ndiye munhu akazotora arondorova kumusana but munhu iyeye wacho vaikurova nechi pasi petsoka ndairowa nechibhatestic but kumusana kundakarowa nechimwe chinenge chiramba chinoita kunge kafosi kateteka ndichava ndirovesa kumusana ndisakukazwi nyoka zvezvokuvhurika ndaita kuti ndikurwa newaya vachiti moshandei uyu wachona patai aidzurwa nemapurisa waiti wamanda kuri kumuroverei munhu aroverwe kudaiso zvakanzi ndisati ndatanga kudhorohwa ndichipinzwa muchimukoto machiimomo mudhaki room ndikatopinzwa imomo kanzi kubva ndastika kurova aufa wakaripfeka gemenzi kanda kumusangana uende futi aufa wakakuenda kumusangano unonyepa ndasuda kumudiscipline ndaitofunza kuti pamwe itangondirova zvimwe zvekutamba but vakabva vatanga kundirova akafuna update ndakarohwa ndakatanga kurohwa pasi petsoka apa ndakarara nebebura ndichirohwa apo ndabviswa hembe vakundirova musana kwakundirova vakandirova saka pakazoya 2 vamwe vakomana varume mumwe murume ati kure niwe chidiki achiti akomana nyenyu ndaionenge yakutembera pasocial media chitorivisa mukomana chimukwidza musoro motonomubvurisira dhoketi saka kuti ndichisumuka ndakusakwanisa ndichindakasunga ndadonha paa makumbo anga rifunga blood ranga raklota ranga rakusafamba sana asina power rekufamba ndobva ndaendeswa kumusoro kwenu funga ndakavharirwa kubva kusena kusvika ma9 zvinoti ndinazotenda contact nevava nalida ngwari baba zvino ndingaita takatotakurwa the time yandaenda kundibviswe pasi amene kwaenda wandiendesa ava vakabva zvibata zvakanzi azviita pari ndopandiri pamatoita mautita mukahondo mapurisa ndopakabva pasvika futi akontact ndobva vaakuti munhu akuna kwaanoenda kandasungirwa mamuisa panapa so pari ndopatiri so ndakatozoswera ndaneva mukaromuganga ndakavharirwa ikako. Vakakura vai mapurisa kana kuti hasi mapurisa? Vanga vakasangana. Okay. Vanga vakasangana. Funga pandikati tora ifoto lide bebe pane uyanga kabereka kasecherwe. Kana makatora foto yake munhu akavhari zvakaitora foto akavharira akavharira akati ukangotora foni ndakutora foni mukadzi angati ndisonoda pana mukadzi wacho unomuziya atoni chigaro ndikontrola controla wacho
anonzigodhola kana muri vasendera paipa muchirungu. Takafamba naadvocate koda dzinenge 16 times achiti tiendei ku law and order, endai uku. So mukadzi wacho mupurisa? Mupurisa. Akandirowa ndinatsoziva wacho wandikatitora foto leader uyu andiyanga akanditsika mutsipa. Ndiye munhu akazotora arondorova kumusana. But muniyeye wacho vari kurova nechi? Pasi petsoka ndairowa nechibhapestic, but kumusana kundakarowa nechimwe chinenge chirapa chinoita kunge kafosi katete. Ndichakandirovesa kumusana ndisakukazwi nyoka zvezvokuvhurika. Ndaita kundikurwa newaya. Vachiti moshandei? Uyu wachona pataitsurwa nemapurisa waiti kuri wamana kuri kumuroverei aroverwe kudaiso zvakanzi ndisati ndatanga kudhororwa ndichipinzwa muchimukoto macho imomo mudhaki room mandikatopinzwa imomo president kanzi kubva nhasi tikakurova aufa wakaripfeka gemenzi kana kumusangana uende futi aufa wakakuenda kumusangana unonyepa asoda kukudiscipline ndaitofunza kuti pamwe itambondirova zvimwe zvekutamba but vakabva vatanga kundirova. Yes. Just going to party to do a meeting with that one. Oh, it's okay. Vamwe vari kuti madhamu kupe vane pfungwa yekuti vada kubatana nedistributi. Imimiwo munoti chii muchikurudzira tichiona nyaya? Ini handinoda kuti nditaure pfungwa dzevamwe, ndinotaurawo dzangu. Ini ndikuti kana chiwenga akauya ngaapinda. Kana Mnangagwa akaona kuti joina ngadi, but ngaagare kuteresi. Ndinobanzisa. Ngaagare kuteresi. Kuitira kuti ibatore ma-citizens, ibatore vanhu, harirambiwe munhu. Handika but president achete manje mukuru wedu akachenjera anenge ari ahedi itamba chidembo muse takabata baba muchambojaire pana president aiwa takapiwa izodzo riripo baibai mweza kune munhu anoziva zvari kuti ari kuziva kuti ari kuona kuri kuenda mhepo so tarisa kuri kuvhuvhuta kuri kuita mhepo iri kuenda nekupi nai muri panzvisa tarisa kuti mhepo iri kuenda nekupi mhepo varume wee